Dzadichele mabuja kumativi mana tauya nonhau dzanyasi zuva rochina mwedzi uno wa Kubvumbi. Nyasi tiri kutanda kundokurangaridzai mabuja kuti endai konyoresa wari kuda zvitupa nowari kuda mapepa okuzvahwa kuitira kuti zviite zvakanaka ramangwana wanenge wari pachikoro chopuraimari yopahuja yopachije nopadombo WeNhau. Endai konyoresa ipapo zviite zvakanaka kusvikira zuva rochinomwe wanenge wandori ipapo wachiita zvokunyoresa vanhu chiramba wasara. Munhau dzanyasi ZEC yatanikiwa pachena pokare kuti inoita hayo zvinhu zvorusarura ichisarudza nokutsigira bato roZANU-PF nokuipa kuti inge iri parinani batori. Ipapa nyasi kwagoburika kuti gwaro rowavhoti ragopuwa wamwe wese rakasiyana nogwaro rowavhoti ragopuwa kuZANU-PF. Mamwe mapato ese newamwe wanhu wese wasiriwo ZANU-PF wanopiwa gwaro riribe mapikicha wavanhu, asiwo ZANU-PF wachipuwa rino mapikicha. Ipapa kwai gwaro rakapuwa ZANU-PF musarudzo dzapfuura dzamakuno ano ranga ritori nomapikicha wavanhu, asi wamwe wese waribe. Izvi zvinhu zvakatoita kunyangarirwa chaiko, unosaya kuti kohokona wachiita kudandi, asi tiri kufara kuti zviri kutanikiwa pachena pang'ono. Iyo ZEC yagoburitsa nyasi kuti kwai yagoenda konyoresa vanhu kusvikira mwedzi wakurume. Vanhu vawakanyoresa wokuda kuvhota vanosvika zviuru 749 81,742 pachirungu. Aidi wari kuita hawo kunanaira chaiko kuita kutekaira kwahwaivhi heno kuti wari kumbosheiko kunyoresa vanhu vakawanda. Bato reMDCT kwai papara watoita kumukirana pokare nokuti nyasi chiposi yagoburitsa kuti iye akarambidziwa kupinda kumuzinda wavo kuHarvest House. Aidi unotozvisaya kuti kohokonai zvinogara reketiwa nevamwe zviya kuti matsotsi anowirirana pakuba, asi wozotanda kunetsana pokare pakugowana kuti wogowana zvipi nozvipi. Ndozvaakuburika manje ipapa. Ipapawo kwai wamwe wavo kubulawayo wakanga waenda koda kuburitsa vanhu CCC kumuzinda wavo kubulawayo ikweyo, asi kwai zvakaramba nokuti wakatomira vanhu CCC kubulawayo ko. Toramba tichiringira kuti tione kuti zvichaita sei. Makanzura CCC atotanda kutora mhiko dzokuti watande kusenza ipapa kwai kubulawayo ndiko watotanda zvekutoti zviri kutonakidza. Idi taringira kuti tione kuti zvinoita sei, asi tiri kushuvira kuti zviite zvisvino. Wanhu wanakadzitape wari kuhwadziwa kureketa kuno nokuti mari dzobuditsiwa nehurumende kuti dzigowa ndidzo dzavanonyoresa nadzo kuti wada kusenza munyika medumo dzaita kuingidziwa zvinotohwadza. Ipapa dzakubvira pamadhora 20 kune mukadzitape ari kutanda kunyoresa, koita wari kubenuka kunyoresa dzakuita madhora okuAmerica 15. Zviri kutoita kuhwadza chaiko, unotosaya kuti kohokonai wanhu wachiita kudandi, asi wamwe wanakadzitape wanosenzera masangano opasi rese asiro munyika medu kwai wakutozobisa mari inotosvika kumadhora 200 chaiwo mari yokuAmerica pagore nopagore. Pakaita kunyangariwa chaipo, kwai wari kutoda kutoita kukama chaiko kutosvikira pabuda kana ropa chairo upeno ndokuti wagosiye. Heno kuti zvinodaro nei? Wamunangagwa wakaenda kuMozambique uko wagoenda kumazuva 3 ikweyo. Nyasi kwai wagonziwo wapuwa inonzi pachirungu freedom of Maputo, yokutoti kwai ndo ruremekedzo runopuwa munhu chero ani nani noguta irori. Haidi kwai wanoita hawo madira aJochina kana waenda kuMaputo ko. Haidi ticharamba tichiringa kuti zvichaita kuti zvinhu zvichinje chere. Wamwe wakambosenza pamugodhi woRain Mine kwai wagodzingiwapo kudzimba dzawanga wari kugara kubhindurako. Apawo paribe kana pamwe pokuti waendesiwe kana pamwe pawaendesiwa pakatoita kunyangariwa ipapa. Dzimba dzawanga wakawakawo wega nekuingidzira
kwaidzapaziwa pasiwa pokare aidi unotosaya kuti kokonai vanhu vava vachiita zvakadandi apa vanobva vataimira nguva inenge iri kunaya tumvura nonguva inenge ino kachando kuti zviite kunyanya kuhwadza idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Muferefete mukuru womunyika auditor general pachirungu kwaya agotanika pachena kuti wakuru wehurumende kubazi raMthuli Ncuberiya waari kutoita hawo zvokutamba nomari yenyika kwaipapa wagotambisa mari wachibhadhara mari inoita mari yekuAmerica mamiliyoni 300 chaiwo kumakambani kunze kwenyika, asi mapazi ehurumende anofanira kunge ariwo ari kuziva zviri kuitika paribe kana mubodzi ari kuziva. Hino kuti zvichagodini kana kuti zvichaendesiwepi tichamirira kuti tigoringe pokare iro gwalori kuti riri kunyatsoreketa kuti kudini zvakanaka zvakazara. Ipapa tati tariboyaba asi tandonyepiwa noNewsWalk kuti ndo zviri kuitika. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo, ticharamba tichiringa tichigokunyepai pazvinenge zviri kuburikapo. KuSouth Africa kwai kuna maZimbabwe vanosvika 10 wapuwa makore mairi ekugara mujere nonyaya yokuita makorokoza. Aidi zvinotoita kuhwadza idi nyika yedu zvakaita kunyangariwa chaiko. Tinondoshuvira kuti nyika yedu ibenhuke pokare paye kuzviite zviri nani vanhu vareke kugoramba vachiita kudandi tiringedzo pasi rese. KuSouth Africa kwaino mutungamiriri wenyika ikweyo waakubisa mutemo unomanikidza wanhu kuita zvakawanda uya wakaita kuti dziwamupengo rigone kunhadzirika, asi wati warigosiya kupfekera zvipfekausu kuita kugara kuvanhu vakataramukana kwai kuramba kundoripo, asi vanhu vanenge vari panze aiwa ngavasununguka hawo. Wari kupuwa mari iya 350 mari yomarandi kwai iri kuramba iripo wachipiwa zvokutoti haidi vanhu vaita kufara. Tinoramba tichiringa kuti peno kwedu wangakopewo dhoiri rokusunungura zvinhu rii. Black Coffee muimbi wekuSouth Africa kwaya agopuwa mubairo weGrammy unozikana uri mubairo wembiri chaiwo. Aidi tinomurovera manja mubi yedu uyu tichiti aita kuita kukona chaiko kuzvikona hache mubi yedu tomushuvira tusvinu muno ramangwana. KuNigeria kwai kuna vanhu vanosvika 160 anosere kwai vari kuboeka apa papera svondo kubva matororo aenda kovhuringidza kutekairako zvitima kuKaduna. Aidi zvakatoita kunyangariwa. Tiri kusaya kuti kokonai zviri kuramba zvindodandi. Tiri kuimba kuti wakuru wehurumende wanoita zviri nani kuti zvinhu zvireke kugoramba zvienderera mberi. KuPakistan kwai mutungamiriri wenyika ikweyo abisa dare reparamende akati richaripo nokutoti ranga ruda kumuvhotera kuti rimubise. Aidi kuita kugarana nokugarana chaiko. Unosaya kuti kokonai zviita kudandi. Wakuru wadai waiziva hawo kuti wakandopfa ipapa kutozvisiya zvese zvinizvi waiita unhu hwakadandi. Munyaya yegumisira yanyasi ipapa Arsenal iri kutamba noCrystal Palace yakachajiwa zvibodzwa zviri kuchibodzi ku0 zvokutoti vanhu vaArsenal vaita kunhadzirira kuchema chaiko. Aidi heno kutoti zvichapera zvakanaka chiregore rino panenge pakaita kunyangariwa. Arsenal nokoko ichichaiwa, Man U nokoko ichichaiwawo. Heno mabi angu ticharamba hedu takandoringa kuti zvinopera sei. Kwanyasi tagumira pano. Ndiri wenyu Mhanduwe WeNhau.